Lesson in the geography. That's the truth inside pamusoro pe humidity. Right, it's a very short lesson. Sagamotereresa. What is humidity? Humidity is the amount of water vapor in the air. The amount of water vapor in the atmosphere. Right, amount of water vapor. Right, or the amount of moisture that we have in the air. Mweya watiri kuona unogona kunge uine water vapor, unenge une mvura, but mvura yacho inenge iri in the form of vapor. Saka iwe, the amount of water vapor in the air is what we refer to as humidity. There are two types of humidities, alright? Getidara meno riri kwereweti rakadaro. Right, yekutanga inonzi absolute humidity. Absolute humidity ndo yatira kutanga tatsanangura. Tozotsanangura yechi2 inonzi relative humidity. Choko yangu ichaoma manje. Relative humidity. Tinotonesane kuti humidity aya akasiyana chii. Ndo lesson yanhasi tobva tamhanya kungonotarisa zvimwe zvishoma pamusoro pe-humidity tobva tagumira ipapo. Right, the word absolute means total humidity. It means the actual, right, ndokuti actual humidity yatinayo. Kana tikabvunzwa kunzi what is the absolute humidity, ndokutoti mune water vapor yakawanda zvakadii iri mumweya umu. Kana vakazoti relative humidity, vakuti water vapor iri mumweya umu ine ukama. What is the relationship, ndopavanoti relative, between what is in the water vapor in the air and the water vapor that can be in the air. Sekuti irimo neinogona kuvamo, ukama we irimo neinogona kuvamo. Kuroti E is a percentage. E inotarisa kuti what is there versus what could be there. E inongoti what is there chete. Right, sekuti dai taiti murumu umo mune vanhu vangani, woti murumu umo mune vanhu 10, wataura nhamba yevanhu varimo. Toti murumu umo mune vanhu vangani versus vanogona kuvemo. Iwoti murumu umo mune vanhu 10 but munozara ne30. Saka mune 10 out of 30. Paunongoti out of, wakutotaura relative. Out of ndokuti panhamba inofanira kunge irimo, irimo ndei panhamba inofanira kunge irimo. Saka kuti muzvibate ndezvekudai. E is a percentage, inotiudza kuti nhamba irimo iri kushota zvakadii kuti tizive inozara imomo. Muno murumu mune vanhu 10 but munozara nevanhu 100. Saka mune 10 out of 100. Ndo patinochitaura relative humidity. Iyi absolute tangotaura nhamba iripo, tataura iripo, but tichitarisa inogona kunge iripo. Dai zvese zvakaenzana. Right, tatenda. Regai tiudzane zvimwe zviri pamberi. Humidity inomezhwa ne-an instrument inonzi hygrometer. So the humidity is measured using an instrument called a hygrometer. Now hygrometer inogadzirwa ne2. Hygrometer inogadzirwa ne2 ma-thermometers. Thermometer yedu yekutanga inonzi dry bulb thermometer. Right, ingori thermometer right, munogona kudrowawo zvandiri kudrowa, ndikuda kuti muone muite just an idea how this hygrometer thing is designed or how it works. But that's the hygrometer. The first one is called the dry bulb. So let me just call it dry bulb thermometer. Dry bulb thermometer. And then the second one is called the wet bulb thermometer. Right, sakangati tine thermometer. Yechi2 inonzi wet bulb iyi inomonererwa chijira toti chiwesi, right, chobva chanoiswa mugaba rinenge rine mvura. Right, saka iyi inenge ichinzi wet bulb thermometer. Ese mathermometer, ithermometer, futi ithermometer. Right, panoti thermometer ipapo. Dry bulb thermometer, wet bulb thermometer.
right, thermometer yedu, right, saka rikaitida thermometer yakaputirwa nejira ndokubva imwe end yejira yanyikwa mumvura. Saka mvura inenge ichipota ichitonhodza ichikwira nejira iri ichinotonhodza chibhaubhu chindo chine mercury. Saka temperature yatinogara tichiona kunoku inenge iri very low because chibhaubhu chinenge chichitonhorwa nemvura iri kubva mubhika umu. Iyi ine thermometer iyi yangoiswa yakadaro, haina kuiswa mvura, haina kuputirwa nechijira chinyoro. Saka obviously inenge ichishowa a higher temperature than the other one. So how do we get our humidity readings? Dzese dziri 2 ndo chinonzi hygrometer, dziri 2 thermometer idzodzo. Iyo iyi nejira rayo nekagaba kane mvura ndo wet bulb, neiyo isina iyi 2 mathermometer iwaya zita rawo kana abatanidzwa anonzi hygrometer. Right, saka anoshanda sei manje mahygrometer aya? Pane chitable chinonzi relative humidity table, ndo chavanozoshandisa vakatora reading yethermometer iyi nereading yethermometer iyi. Mareadings ari 2 iwayo oendwa nawo pa relative humidity table, ndo anonotsanangura kuti saka humidity yedu yakamira sei. Saka ndibvunidzei kuti ndida kuchengeta yakadai, ndoda kudzima pachepa musoro ichi ndo draw just a simple relative humidity table kuti muone kuti inenge yakaita sei. Saka humidity table yedu chinenge chiri chitable chakadai, right. So vanogona kunyora pamukunoku kuti dry, then maybe kunoku vonyora kuti wet. Right, saka kunoku wodai, right, apa ndichangoisa zvinhu shoma shoma ndoda kuti mungobata kuti zvinoshanda sei kana chitebho chacho chinoshandiswa sei. Then panapa vanogona kudai let's say panapa futi wodai right, panapa pamwe woti 10 12 14, right. Ndangopa a very simple relative humidity table, degrees Celsius, aya ma degrees Celsius, degrees Celsius, both ma temperature. Column ine ndeye ma dry bulb thermometer temperatures, iyi ndeye ma wet bulb thermometer temperatures. Wet bulb kwedu 10 degrees Celsius, 12 degrees Celsius, 14 degrees Celsius, 20, 22, 24. Right, zviri kuoma mai manje, sorry ndanyora nechalk yakanyorova saka mai manje zvinenge zvaoma. Right, then mukati manje mune makanyorwa ma percentage manje, sekuti 8 pamwe voti 92%, pamwe panapa pavoti 75%. Ndingopa ma numbers angori roughly, let's say 72%, panapa pamwe 75, panapa voti 80%, panapa voti 97%, pamwe voti 85%, 24, panapa let's say voti 62%. It doesn't matter, but antitungoita zviri roughly, right. Let's say panapa pozonzi 50%, right. Chitebho ichi ma values aya ndangoisa ma values ari kubva mumusoro mangu, regai chiri kuoma chitebho ichi kana chaoma machoko yanenge akunyatsooneka zvakanaka. But tasimoni zvandoda kuti mubate, ndoda kuti mubate kuti kunenge kune row inenge ine ma wet bulb thermometer readings, poita column inenge ine ma dry bulb thermometer readings. Saka ma dry bulb yedu thermometer ndiyo inei, wet bulb thermometer yedu ndeiyi. Saka navakuda kutarisa kuti humidity yedu yakamira sei, vanouya ku dry bulb thermometer uku wotarisa pa dry bulb thermometer, let's say vawana 20 degrees Celsius. Saka kuno ku dry bulb vanonobata pa 20 apa, wotarisa kuti ku wet bulb thermometer kwakamira sei. Let's say ku wet bulb thermometer vawana 12 degrees, saka 12 ndeuyu we wet, vofamba ne 12 we wet thermometer yedu yaya ne 20 uyu, pazvinosangana pane 92%, obva kuti saka relative humidity yedu i 92%.
Let's say the wet bulb thermometer had a temperature of 12 degrees, but the dry bulb at a temperature of 24. Saka teta kudzika na 12 wet bulb thermometer paanosangana na 24 uyu 62%, tobva tati our relative humidity was 62%. Saka imwe temperature yatawana apa tinobva taibata kuside kwayo, imwe yacho iyi tonoibatawo futi kuappropriate side. Pazvinonosangana ipapo percentage iripo ndiyo relative humidity yedu for the given place. I think imanzwa kuti zvinoshanda sei. Saka ndo kushanda kunoita mathermometer ari 2 anoshanda pamwe chete nechart inonzi a relative humidity chart, ndo inenge ine mapercentages acho. Saka I think we now have an appreciation yekuti sei tichiti relative because percentage inoreva kuti tine 80 out of 100, apa zvoreva kuti tine 75 out of 100, nekuti tikuzoti out of, saka zvobva zvatoreva kuti yatove relative, because relative ndo inonzi out of, ndo inonzi out of. Ameno kuti pane chandasiya here just zviri basic zvatinofanira kunge tichiziva. If the relative humidity is 100%, kureva kuti the reading ye wet bulb ne dry bulb zvaenzana. Kana zvaenzana tinenge takuti the air is saturated, ndokuti the air has the maximum, it is completely filled with moisture, it has all the moisture that can be contained, ndo inonzi saturation. Mweya waguta wazara nemvura uri pa 100%, because the temperature ye wet bulb inenge yakaenzana netemperature yechi ye dry bulb, ndo zvatinoti the air is saturated. Thank you for listening and following this short lesson on humidity. There will be more obviously in future videos that we will be releasing. God bless you. Enjoy the rest of the videos that you are getting from Star Makers Academy. Thank you.